Hello DKG, Boss Dan Man, Rangana Dalas, Tiri Kugungwa. Prepare pen and the paper. I wanna write a letter. Be strong and never give up. Chimutinda kabata nchinetsange Putini vese vakundiwona vakutisikupana kuchamisika vese vachachamonge manga yakwana zina nguva iya yechimbangambanga vakuona vega kuta zisize mangamanga inguva yangu zine kuti ndimbobakabaka inguva yangereba ndisiri kubatika chinzwa unze chiputika kutika nguva zhinji ndevaona hangu ivo vachiboira sekonzeresa kuti ivo vagare vachifoira achizimuka zino injini yangu ndachioila ndauya asi handina kuuya kuzospoila ndapindira kuti tese tiwaneka kuyepila hatidi vanotukana kurovana kuno kutokuneila tobva takumeila kosi une brain dzinoboila sebroila injini chipisa kana mota tiri kupisa ichifamba ngepisa sikumbudzwa imbopisa chirwadzwa imbopora asipora unoora mberi tichienda hedu isusu narobhora hatina kana basa nezvinorehwa nemagora anokugara chingoshora isi chedu chikumora chatoda isikukora asi zvaunenge usina kupiwa usatora chimuti ndakabata nchinetsange Putini vese vakundivona vakutisikupana kuchamisika vese vachachamonge manga yakwana zina nguva iya yechimbangambanga vakuona vega kuta zisize mangamanga inguva yangu zine kuti ndimbobakabaka inguva yangereba ndisiri kubatika chinzwa unze chiputika kutika nguva zhinji ndevaona hangu ivo vachiboira sekonzeresa kuti ivo vagare vachifoira achizimuka zino injini yangu ndachioila ndauya asi handina kuuya kuzospoila ndapindira kuti tese tiwaneka kuyepila hatidi vanotukana kurovana kuno kutokuneila tobva takumeila kosi une brain dzinoboila sebroila injini chipisa kana mota tiri kupisa ichifamba ngepisa sikumbudzwa imbopisa chirwadzwa ibvapora asipora unoora mberi tichienda hedu isusu narobhora hatina kana basa nezvinorehwa nemagora anokugara chingoshora isi chedu chikumora chatoda isikukora asi zvaunenge usina kupiwa usatora chimuti ndakabata nchinetsange Putini vese vakundivona vakutisikupana kuchamisika vese vachachamonge manga yakwana zina nguva iya yechimbangambanga vakuona vega kuta zisize mangamanga inguva yangu zine kuti ndimbobakabaka inguva yangereba ndisiri kubatika chinzwa unze chiputika kutika nguva zhinji ndevaona hangu ivo vachiboira sekonzeresa kuti ivo vagare vachifoira achizimuka zino injini yangu ndachioila ndauya asi handina kuuya kuzospoila ndapindira kuti tese tiwaneka kuyepila hatidi vanotukana kurovana kuno kutokuneila tobva takumeila kosi une brain dzinoboila sebroila injini chipisa kana mota tiri kupisa ichifamba ngepisa sikumbudzwa imbopisa chirwadzwa imbopora asipora unoora mberi tichienda hedu isusu narobhora hatina kana basa nezvinorehwa nemagora anokugara chingoshora isi chedu chikumora chatoda isikukora asi zvaunenge usina kupiwa usatora chimuti ndakabata nchinetsange Putini vese vakundivona vakutisikupana kuchamisika vese vachachamonge manga yakwana zina nguva iya yechimbangambanga vakuona vega kuta zisize mangamanga inguva yangu zine kuti ndimbobakabaka inguva yangereba ndisiri kubatika chinzwa unze chiputika kutika